Right, muri yezimbabwe problem tazoiwana. Problem ndoyazowanikwa manje, iko zvinhu zvakuzikamwa kuti problem iri papi. Because iwewe handiti uchizvinzwa uturu kuti ini ndichimonya mani, ndichipesi chimwe chiya chigunduru and then woenda iwewo wakuzvitenderedza neboys riya reyatoti ana mindini, wakunotora iwewe vana godi, vana munhu ndiripo ana wakunotora iwewe kanonzi anaka kamwe kamufesi, unotora kamwe kamufesi kanonzi karubamira kumachonyo kupi kupi kakazoita sei, wozvisaraunda neboys rekuti iro pacharo ka harisatraita find out kuti who am I, and then wobva watanga kuteerera mukadzi wako. Urivaona uruna problem, and then wotanga kudisrespecta boys chairo chairo apa ndo pane problem rezimbabwe, pakudisrespecta boys chairo chairo. Kune vanhu vanoita kuti zvinhu zviitike and ukatanga kuva betray vanoshamisika kuti zviko izvi. Unoona kana ukabetraya a real one unozvibvunza, obvunza Mwari kuti nai Mwari, what is this? Chero asingamuzivi Mwari, because kuna vanhu vanopa Mwari mazita kuti aiwa Mwari unonzi Jesus Christ of Nazareth. Chimwe munotoenda kutonotengesa chinhu ichocho kunyika yese, vanhu vakutoti Mwari ndi Jesus Christ of Nazareth. Vamwe vouya kuti no, Mwari ndi Allah, totomuziva mani, wakatotuma profeti wake wainzi Muhamedi. Munenge muchimawana kupi maguts boys? But anyway, boys rakangura mawana maguts. So anyway, hande kumberi. So iwewe man, ukazoita problem yekuti wakuona iwe wavachi Muhammad, boss iwe unofanira kunzwisisa kuti munhu anotevera Muhammad ka ari palevel ripi. Saka iwe kana uri chimuhammad, kana kuti chijesus, kana kuti chichichichi uchizvipa chigaro chenzvimbo iyoyo, rangarira kuti vanhu vanokutevera ka vari palevel ripi. Then chirangarira boys rese risina kana basa newe, risingakuteveri vhunduka boys wanguda ana mainini kusanganisira mukadzi wako, ndo mainini wekutanga risk. Boys once iwo watevera mukadzi wako ka warasa boys, oro tingati warasikirwa neboys, boys raenda. So boys ndiwa nani? It's a mentality yekungomira paground and declare good, this is the truth. But unfortunately, kana ukaita mentality yoyoyo and yet you carry a wrong philosophy yawapiwa nana mainini, boys rokupedzera, wotozongoitawo chimwe chimchinda chakapedzerwa neboys. And unoona manje kune rimwe boys rikuti nokuchitarisa kuita but umupesi wakazviita. But unfortunately wangu, chero akazviita ka, you will never be respected, you will never get that glory, never. And we know as every human being is about, glory, man. If you ain't about glory, then we don't even regard you in brotherhood,
because we are all about glory, because you've done something glorious. And as a brother, all I'm saying for is justice. Justice. And justice includes me being equal to whoever it is, man. Equal. Which means if you were able to be president, I can also be able to be president. And what I think is best is also what you think is best. And what I know is crooked is also what you know it's crooked. So I know what I know is crooked is also exactly what you know is crooked. But if you start to push what I know you know is crooked, then I know you are violating me. So problem turi kuona maZimbabweans chiri kudiwa irespect. Pane vari kudisrespecta boys. Pane vari kudisrespecta. We are not talking about just men. We know there are queens out there. Pane vari kudisrespect. The same way they are disrespecting us. The same way they are disrespecting even those who helped them acquire, a position, acquire big business, acquire a lot of wealth. They disrespect their own. They are not worth any respect. They are not honorable. It's very unfortunate. Brothers try to copy some honorable people, members of their own societies. They are honorable because of their integrity. Their story is different from yours. And you can never be them. For their story helps them. But your story is a story of a thief who is trying to take away something for nothing. Let it grow by itself. Let it become on a natural level. Zimbabwe, more respect. Thank you for watching.